Dumela mahulu, the Nyame Tijan is back. Muri Zimbabwe vanhu vakawanda vanga vari kutaura kuti alright Nelson Chamisa since wakuita Triple C I think izveso yanguva yekuti uchitanga political party. So Advocate Nelson Chamisa no but alright it's fine but panapa tine zvinhu zvatinofanira kumboonesana but munongoziva kuti munhu anotaura zvinhu zvake muchinyararire haana nguva yekuti azoya achikudza kuti takuda kudai so panapa isu tabva tasangana nezvinhu zvaakanyora ndo zvatinofanira kuita akati how the new looks like akati we must because tinobva tatarisa paanotangira munhu kuti ari kunyora kuti atanga akanyora kuti we must reaffirm our commitment to building a society grounded in ethical principles. We need a moral revolution, a reformation of manners and values, reset a new civilization. We need polite souls. We must treat each other with respect, love our neighbors, and protect the innocence of our young ones by saying no to child marriages and abuse. Right? Ndo imwe nyaya yekwa marange ya munomboona yaya yekuti mwana kana kunongonzi kane 14 years katotorwa kana kuti ndakurota munongoza nyaya dzaingonetsa dzedze chimonzi mapostori azodai so vazorora nyaya vakadai vakazororana vakadididi ndo imwe nyaya iri kuti aiwa apa tinofanira kupagadzirisa ndo the new yacho iri kupromiswa akanyora akati let's drive out hate and selfishness. Let's look out for the weak amongst us and prioritize clients' needs in all professionals. Together, let's foster mutual respect between civil service professionals and the citizens. We must be a society of and with standards. Change is coming. Change takes everyone to play their part. Change comes when we are intentionally and deliberate about it. Let's take action on what's within our control. Change demands effort. Aiwa azvanzi me tese tofana kuplay a role pazvinhu zvinokuti change inotodawo kuti titoita action tese and tese tinofana kunge tichiisawo ruoko kuti zviende mberi pa kuti the new yacho iri kutaurwa inge ichikwanisa kuzobudurira akati we just don't need the change of faces but that change of heart. We need a software change, not just a change of hardware. It's the soft issues most. We are prioritizing to happiness. Welcome to a brighter future. Welcome to a brighter future. Ndo mashoko muri Zimbabwe anga akaturwa na Advocate Nelson Chamisa vachionesana nevanhu vachimepa way forward kuri kunangwa kwacho kuri kuendwa the new party iri kuuya the new baby yacho iri kutarisirwa neveruzhinji so Advocate Nelson Chamisa vakati rega vagare vaonesana neveruzhinji zvinhu zvinenge zvichidiwa kuti zvinge zvichizoitwa pane yatiri kupinda yacho ndo nyaya ndandakakubatira muri Zimbabwe ndakakuwekera inini I am the Nyame Tijan munozviziva ndinoweka nyaya kunge Mets ndinouya nenyaya dzine mukosho mukuru nyaya dzakakosha